Mhuri yeZimbabwe aiwa yemunze mashoko atogwa na Promise Mkwananzi. Aiwa Promise Mkwananzi aratidza kutojamuka. Mkwananzi ari kuti aiwa mashoko ari kutaurwa nevatengesi aiwa vana sengezo chabangu vachiti aiwa bato reMDC aiwa riri rebranda richipinda muTCC. Aiwa mashoko aya anoti vari kumawanepi. Aiwa mhuri yeZimbabwe sati amoenda mberi nenyaya iyi nokurudzira wasubscriber wolike wotina on the bell icon tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Notoona kuti Mkwananzi anouya achinyora achiti I don't know where the rebranding of MDC into CCC is here. Ngavati nyariwo vanhu ava. So achingopedza kutaura mashoko aya pane munhu anobva amupindura achiti I don't remember you being in MDC or CCC until last year towards elections when you announced the spokes from the blue. You probably will not know the link. Mkwananzi anobva amupindura obva asvika achimuti laugh out loudly. Then you know nothing about me. I was in MDC national executive and was there when CCC was founded, doing different tasks before being tasked with the spokesmanship. Sando zvikuya zvichitaurwa panapa naMkwananzi achiti aiwa hautozivi zvakana pamusoro pangu ndini ndaitoita mamwe matask amamusingatombozivi. Saka tona mumwe anouya achimupindura achiti you have a choice to make. It's not easy, but for clarity you must declare that you are a CCC adherent or a CHAMISA. You can't be both at this juncture. CHAMISA can be your CCC president after resigning. Mhuri yeZimbabwe ndo mashoko ari kuya achitaurwa nevanhu panapa nemashoko avaya vakamupindura Mkwananzi achiti aiwa zviri kutaurwa naNACHAMISA zvekuti tiri kurebranda MDC to CCC aiwa vari kuti kudii nazvo. Mhuri yeZimbabwe chimbotiudzai from both ends. Mumbotiudzawo mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu musangana kusubscribe kulike chete notina on the bell icon. Tamboshana maupdates andokupa pano paZim News Live.